Makadi vadiwa vateereri pachipamwe ndinokuchingamidzai zvekare. Vadiwa vateereri, regai tipinde muma-confessions andauya nawo in this episode. Confession yedu yekutanga yakamira yakadai: Hi Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Aunty Mamoyo, inini ndiri murume auya neconfession yake iyo yandiri kuda kuti munge muchindibatsirawo. Aunty Mamoyo, inini ndine makore anokwana iwo kuita 42 ekuberekwa. Ndinogara kunze kwenyika, nyika iri kure kure zvisingamboiti, but apa ndangoshandisawo code yeimwe nyika so that you will never locate me. Chitupa changu chive more safe. Aunty Mamoyo, zvakaitika ndezvekudai: inini pandainge ndichiri mupfana, I was around maybe 20 years dzekuberekwa. Handizivi kuti chii chakaitika kwandiri. Okay, ndakadokerwa ndaenda kudhibha nemombe, because dhibha racho tainge taenda kunguva dzekumanheru tichinzi tiri kuda kunodhibhisa mombe. Saka tadaro takabva tanonoka kudzoka kubva kudhibha kuya. Saka inini ndakadhibhisa mombe dzangu pekupedzisira, of which vamwe vandainge ndichifamba navo vakabva vatongoti vachipedza kudhibhisa mombe dzavo ndokubva vaenda. Munongozivawo life yekumusha yekuti you don't waste time because unenge wakatomirirwa nezvinhu zvakawanda. Saka inini ndakazosara ndichitevera kumashure, ndainge ndava ndega. Mukufamba muya ndainge ndichitofamba zvangu ndichiridza muridzo, ndichididimura mombe dzangu ndichienda. Then ndakazongoti rega ndimbotsauka ndinge ndichizvibatsira. Mukutsauka kunozvibatsira kuya ndakabva ndasangana nevamwe gogo vainge vari vechikuru. Kwanga kwadoti tsvatsvatsva dzadzava around kuma 6 o'clock, but kwanga kusati kwanyanya kuti dhuma. Gogo ava vainge vachitsvaka huni, but time yandakasvika pavari ndakatosvika ndikavawana vakachonjomara vachitoita weti. Munongozivawo kuti vanhu kana vakura vanofamba vasina mabhurugwa, uyezve kana voita weti havaiti zvekutumba, vanoita weti vakafongora kudai so. Saka inini pandakati ndichinoti tsau, ndakabva ndaona munhu ainge akafongora achiita weti. Munongoziva ziso, ndakaramba ndakamira ipapo ndakangotarisa kusvikira gogo vaya vapedza. Moyo wangu ndakahwa kuchiva mbuya iyi nekuda kwekuti ndiri munhu wekuti ndainge ndisati ndakamborara nemunhu wechidzimai ever since, but ndaingogara shuvira because zvimwe zvivasikana zvandainge ndichidanana nazvo taingoita zviya zvekuti kana munhu ukangomupinza chigunwe mupendi haachatodi, akutoti ndisiye. Umwe wacho maingoti kana mukangoisa kasoro munhu wototanga kutojamuka kuti zvinorwadza obva arama. Saka ndakabva ndafamba ndichienda kuna gogo vaya because ndainge ndatoonawo kuti munhu anga achitotatarikawo kuti atsige svinga rake rehuni. Ndakabva ndaenda kwavari ndobva ndasvika ndikavamhorosa. Gogo vaya ndokubva vandipindura. Ndainge ndisingavazivi, ivowo vainge vasingandiziviwo nekuda kwekuti kuvillage kwavo kwavainge vachigara it was very far from our village. Saka ndakabva ndati naigogo ndikubatsire here? Vakabva vati hongu mwanangu ndibatsire, nekuti ndasunga huni dzandisingagoni kuti ndinge ndichitakura. Handizivi kuti chii chakapinda mumwoyo mangu. Ndakabva ndangorova gogo vaya ndare ndokubva vadonhera pasi. Vadonhera pasi semunhu ainge asina bhurugwa. Zvakaita very easy kuti ndivasvikire pavari. Apa ininiwo semunhu anga agara akatobatwa nechikara because ndainge ndavaona kudhara vakapona vachiita weti. Saka ndakangovarovera ndare ndokubva vadonhera pasi. Ndokubva ndatovhura zipi yangu ndokubva ndatanga kuvata nagogo vaya. Vakambotanga vachitatarika vachipfauma, but vakazogumisira vati zototo vatobatirirawo vakunakigwa. Aunty Mamoyo, takaita bonde nagogo vaya. Pandakaona kuti vakunakigwa, I wanted to test her temper. Ndobva ndavati gogo, sorry ndaita nemistake, ndava kudini, ndava kusiya, sorry ndangokuonai makashama musina kupfeka muchiita weti. Pfungwa dzangu kubva ipapo dzabva dzatanga kudhanganyika. Handizivi kuti chii chaitika. Gogo vakabva vati no muzukuru, dzoka uya ngatichingopedzisa mwanangu zvatanga tichiita. Takabva tatanga
kuita bonde nagogo vaya antimamoyo zvekuti ndakatozodokererwa ndiri musango. Ndakabva ndavabvunza kuti nhai gogo munogarepi, vakabva vandipa madirections kubva patainge tiri ipapo vachitakura huni. Vakati kumba kwangu hakumbozi kure, padhuze muno mumandiri mutori mumunda mangu. Ndakabva ndati okay gogo, it's fine, no problem, hamuzorevi here? Gogo vakabva vati aiwa handirevi, unozongopota uchiuya kumba kwangu. Ndakabva ndabva pana gogo vaya ndiri speed antimamoyo ndichidzokera murodhi apa mombe dzangu dzainge dzatofamba dzatoenda dzatova kumberi. Ndakabva ndamhanya ndokubva kusvika ndanobata mombe, ndokubva ndatina mombe dzangu ndokuenda kumba. Zvisinei antimamoyo, ndakazotaimira one day, ndakati ndapedza kufudza mombe ndokunovharira mombe dzangu, ndokubva ndadzokera paya pandakasangana nagogo vaya ndikatanga kutora madirections avainge vakandirayira, ndikafamba kusvika ndanosvika pamba pavo. Ndakati ndichisvika ndikavaudza kuti gogo ndini uya mukomana, ndadzoka futi zvekare. Vakabva vati okay, hazvina kuipa muzukuru. Ndakabva ndatopiwa pekugara. Apa gogo ava mind you vainge vachigara vega nekamwe kazukuru kavo kuda kainge katori grade 1 chaiyo. Ndakabva ndapiwa pekugara ndokubva ndagara paya. Gogo vakabika ndokubva vapedza ndobva vanogeza, ndokubva tazonopinda mumba mavo tikasangana pabonde ndokutanga kurara tose. Antimamoyo, inini my first experience ndichirara nemunhukadzi, ndakatanga kuravira chembere ende ndakanakirwa zvisingaiti. Ndainge ndisingazivi kuti chembere dzinonaka kudero, uyezve kana chembere yagarisa isina murume, isingazivi murume, kuzasi kwayo kunovhara kudzoka kuita mhandara. Kuzasi kwechembere hakudhambi antimamoyo, kunongoramba kungori tight nguva dzose. Zvisinei takabva zvedu tatanga kuita bonde nagogo vaya zvekuti ndingangoti half night yese ndakaispenda ndiri kumba kwavo. Then ndikazoti mamba kwedza kwakunoyedza, ndipo pandakabva ndabuda mumba mavo vanhu vasati vandiona, ndokubva ndatanga kufamba ndichienda kumba kwedu. Zvinhu izvi zvakaramba zvichienderera kumberi zvekuti gogo vaya vanga vakutoti kana ndikasvika kumba kwavo vaikwanisa kutondiudza kuti ivo she loves me, vachitondiudza kuti ndinokuda ende unondiitira. Ndotoshaya kuti wakandibvira nepi, because murume wangu akashaika 15 years ago. Kubva zvakashaika murume wangu handina kuzombogara ndaziva chinhu chinonzi murume futizve zvekare. Antimamoyo, handizivi kuti ndoti love here kana kuti chii chakatanga kutsva naambuya vaya tichitodanana. Ndichitoenda kumba kwavo ndichiti kana ndasvika kumba kwavo vaitouraya huku vachitondibata sababa, but this thing remained a secret kufamily kwangu, zvekuti hapana kana mumwe chete akambozviziva, kana kuti mumwe chete wandakakwanisa zvangu kuti ndinge ndichidudzira nhau iyi. Zvisinei antimamoyo, ndakazongoparadzana nagogo ava ndava kubva kunharaunda uko kwandaigara ndakuenda kutown uko kunova ndiko kwandainge ndawana basa. Ndakazoti ndasvika kudhorobha ikoko ndakutraya kuadjusta kuti ndikadanana nemusikana ndikwanise kuti ndinge ndichinakidzana naye pabonde, but ndaitonzwa kuti the taste is really different, zvakatosiyana totally zvamuchose. Ndainzwa kunge vasikana vanenge vachitonhora onyama dzavo handizivi, so zvandaingofila kuti dzinenge dziri, and I never enjoyed. Ndaitozoti kana ndichida kuti ndinge ndichienjoya musikana wandinenge ndakarara naye ndaitotanga kutoimagina nhengo yagogo vaya, ndaitongotanga kuimagina the sweetness yandinonzwa kana ndichirara nagogo vaya, ndokuitira kuti nditozosvika pakuti ndinge ndichirasa mbeu kana ndakarara nemunhukadzi. It took me so long kuzoti pandakazoroora antimamoyo yakaita batai ndakada kuti ndinoti dzvarangu nemudzimai, ndokuwana kuti sikarudzi ikati unopenga yanga yakuramba kumira. Then ndipo pandakabva ndati no, regai ndidzokere ndinotsvaga gogo vaya. Ndakadzokera kuna gogo vaya ndobva ndasvika ndikataura navo ndikava explainera ndikavaudza kuti inini ndakaroora nhau, manje sikarudzi yangu haisi kumira. Ndanga ndichikumbirawo kuti mundisunungure ndikwanisewo kuti ndishande mukati meimba mangu. Gogo vaya ndipo pavakabva vanditi okay, unofanirwa kuti unge uchirara neni kekupedzisira, then ukarara neni kekupedzisira unenge wasunungurwa. Ndakaita saizvozvo sekutaura kwavo kwavainge vaita, ende for sure pandakazobva pavari ndichidzokera
kumudzimai wangu ndakawana kuti mutezo wangu wanga wakushanda non-stop, but secret iyi haina kana one zvake anoiziva kusara kwenyu imimi vandatonyorera nyaya yangu iyi kuti munge muchiiziva. Secret iyi ndaichengeta kwemakore akawanda kana mudzimai wangu hatombozvizivi zvamu chose. Anyway, ndo yanga iri nyaya yangu. Mozondiudza kana muchinge maposta, ndichazoteverera zvangu mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession yaHaiti. Awa ndo anonzi maconfessions chaiwo ndo anonzi masecrets. Vanhu vane zvakavanzika guys zvavari kurarama nazvo mukati meupenyu, but dzimwe experience dzamunozvipa. So guys, mahwani chaiwo. Zvisinei, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like, uyezve nekusubscribe at the same time.